iti nangaka. Rugare. Nokutambira pamushapano kwa Mugodhi. Pamasvika pano pamusha. Kuti musha wese sekutaura kwataita uye mutemo. Ndipana sinyoro. Akuna gedhu wese yamoyo. Wacho kupano zoona kubuda gedhu. Rugare. Saka ana moyo wese ndinokutambira imasvika pano. Mwari akutungamirire uye Mwari akuitire zvakanaka kusununguke zvakanyanya kunzoko kune vari kuonai kune vari kutokushuvira tidai vari kuno vachionai asi sunungukai mauya pano. Ndichada kukutambirai nemashoko mashoma nekuti iwai mashoko aya munondisvitsira kumukuru wenyika nekuti kunyange inini pamuri panapa kuti muzova advaisa wapurezidendi ndiMwari akazviona zvese zvatinoita. Kunyange pakave nemupisa wasabhuku, pakava nesabhuku, pakava namambo, vatina madzimambo, vanosarudzwa naMwari. Saka isusu secheche kwaMugodhi tine ukama nevanotungamirira nyika. Tinoreva kuti tine ukama nemusangano, tine ukama napurezidendi, tine ukama kunyange nemapurisa, tine ukama nevese vanotitungamirira. Rugare. Saka mauya munomu, mauya kumba. Lord, tunenge mama yapedza Yesu. Namba yakanaka siya cheni from verse 1 and verse yamashoko hurumende. Rugare. Tatinoziva kunyange muBhaibheri kunotaura nezvehurumende. Iyo yakataurwa kuti hurumende iripo. Rugare. Mhanya mukuru vari kumhanya zvisingaiti chavanofamba nacho nguva yacho yakukwana. Saka mhanya mutongi angangwana vadzivisana vake kuti vave vakatsiga. Utongero uzwisisi wakarongeka. Kuita kwomutongi ndiko kuita kwamakurukota ake. Kuita kwomutongi weguta ndiko kuita kwavose vanogaramo. Haleluya wake ndonoita kuti kunyange nevanotungamirira kusvika nesu vana vatona titsike. Mutongo wakutokona wakatsika wakanaka. Saka chatinoona kunopai advice ndechekuti munorodza kukuru kuti zvanzi nekereke kwaMugodhi nevana vese vamugona isusu tiri mumashure menyu. Bill number 3. Munonosvika munovataura kuti hanzi nekutoka kwenyu isusu tiri kukushuvira kuti muwedzerwe kuita kuti maprojects nemaprogramu amanga muchiita muapedzise. Haleluya. Zvese tiri kuzoona nebasa rekubatwa munyika kekutanga kuti tikwanise kuendawo pane rodi dzinopesana kudai dzinenge masipageta tizive zvakaitwa munyika medu nekuda kweutongo hwavo. Mafambiro atakuita mumigwagwa kubva kubva kubhedbridge kuchipema Harare zviri kugadzirwa zvakanaka. Madhambo ako mvura takumana maprotest kuhwa masabhuku chaiwo. Ndakaona mboera advisor munoteera tichiteererai muchiteerera masabhuku zvibhorani nepano makaticherera. Vana vese vari pano vachikoma mvura vanenge vachingoti ndeyatungwarara mufungu. Saka ndinoda kutendai uye ndinoda kuti Mwari akutagombereko. Mambo asakadzigase. Mambo asakadzigase ruzivo muparadzi vanhu vake. Mambo asina kutsiga asina ruzivo muparadzi vanhu vake. Ndinoda kuti isusu tikuona kugadzirana munyika nekuda kweruzivo nekutsiga kwakaita mutungamiri wenyu. Asi guta rinokura pamusana poruzwisiso ravatongi varo. Utongi hwapasi pose huri mumaoko aMwari. Tenzi wedu anozarudza munhu anokodzera pakutonga nenguva yaanoenda achida achidikanwa. Kubudirira
Hallelujah. Pandakachishida nepapedzisira pekuti Mwari kuti anopasaka kumutongi waanenge asa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured, stay assured.